shumba aiwa shumba kupasha ana bhanda kana shumba baba banda ashumba bongozwanga ana banda wo abongozi kwasha wangu banda kwasha wedu uya shumba kwasha wakanya Kostina na shumba waje maiwe Kazuwai moroi makadini muri yeZimbabwe nhasi rimwe zuva kusangana kwatiri kuita tine chimwe chirongwa zvakare. Nhasi uno uyu tine nhau inoshungurudza zvikuru, nhau yatadzisa mama vandinavo kugara zvakanakawo pamba pavo pavanoti ndo pamba pavakaroorwa. Baba vavo vari pano muroi, ivo amai ndo vari kuroiwa. Vaedza kuzvigadzirisa zvaramba kufamba. Chinonyoshungurudza nekutyisa zvakare ndechekuti zvinhu izvi baba vari kuti havatozvizoti zvinofamba sei, asi pavanofamba vanofamba vaine nyoka, kutaura kuno vari kuti vane nyoka iritori muchiuno mavo. Naizvozvo muri yeZimbabwe ndo nhau yatinayo. Vanhu vanoda kubatsirwa iwawa, vana sekuru, vana mbuya, vafundisi, hero basa, vana pasta. Ndimi munotika munokwanisa kunge muchinamatirawo vanhu. Ndikati ndimi munotika ndendiri kukushora, aiwa ndimi munonamatira vanhu, ndimi munobatsira vanhu. Takupai kamukana uno wokuti mutibate veDrewmas media, mutiudza kuti ndo nhau iripo tinokwanisa kuvanamatira. Muri yeZimbabwe, rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas media. Drewmas media, taking you to another level. Nhasi tiri pane rimwe level. Regedzai tivape baba naamai mukana wokuti vatitsanangurire kuti chii chaizvo chaita kuti nhasi unovati aiwaka tibatsireiwo muri yeZimbabwe. Kazuwai muri yeZimbabwe, inini ndinonziwo IV mungarangara, ndinogara kuno kuWhite Cliff. Ndinokumbira kuti mundibatsire muri yeZimbabwe. Ndine dambudziko rakatanga 2010 muna November kusvika izvozvi. Ndafamba kumaprofita, ndafamba kuchivanhasi, hapana chiri kuitika. Dambudziko rangu nderekuti murume wangu akamboenda akanobata mishonga, asi kubata mishonga kwaakaita akapiwa mushonga usiriwo. Nhasi mushonga wacho wapanduka yaSatanist, asi musatanist imomo ari kutaura kuti akanziswa hatifambe nemurume ane mukadzi wake, saka akanziuraya mukadzi. Saka zviri kuitika ndezvokuti inini akatanga kuramba bonde murume uyu, ndakazona mumahapwa make musisina bvudzi. Saka inini ndaifunga kuti girlfriend. Ndaishaya zvipfeko zvangu zvemukati ndichienda kunguva yangu yechikadzi kasingagume, kutoti nguva iyoyo igume ndaitenge ndatobatsirwa. Saka zvinhu izvi zvakatora makore ndisingazoti chii chiri kuitika. Nerimwe gore ndakazoendawo kuna mbuya nganga kumufa kwose, ndokwandikazosvika ndoona kuti dambudziko raikonzereswa nomurume wangu nevamwe vanhu vanoshandawo navo usiku, kuti ndivataure nemazita azvitema next door. Saka inini murume uyu ndakazomuudzawo ndikati inini kwandafamba kundabata imi naamai nhingi. Saka murume uyu akamboita kuda kundirova, ndakamuti aiwa musandirove. Ndo patikazoenda amangwana acho ini nemwana wangu nemurume wangu tiri 3 takanopinda mugirazi imomo. Inini nemwana wangu taiona zvimwe chete, baba vachitora zvipfeko zvangu zvemukati vachiisa muworksuit voenda vonopa mukadzi uye mukadzi uyo ozogadzira nemishonga odzoka opa baba osvika voisa muwardrobe kana muchiwasheni basket. Inini ndosvika ndotora ndopfeka. Saka ipapo ndo pakatanga matambudziko. Ndakatanga kuonda mumba tisisawirirani, ndakungoona zvimwe zvinhu usiku ndichitadza kurwara. Saka izvozvi so ndinorumwa nezvinhu zvandisingaone.
ndototora kana gumbeze kana kupfeka zvimanjombo musoro indosunga ndoti baba ndiri kurumwa anongoti zvichapera. Baba ava vanoti kunyange vakabata musoro kana vakabata paroko kana pahuro pavanenge vangobata ipapo ini ndinenge ndakutorwadziwa. Saka ndakavati kochi ivo vanongoti uroi hwamuropa mangu. Saka mhuri yeZimbabwe ndibatsirewo, imba yakuparara, bonda hakuchina, vana vari kungorwara. Kutambura kwandiri kuita inini ndokuri kuita vana. Vana havachauya pamba, kuti vauye pamba vari kunzi vada kuurayiwa nezvinhu zvani zvababa. So ndashupika, murume wacho ndakutomutya, dzimwe nguva ndinotombomudzinga, so anotorara kwake yoga, ini ndinorara kwangu ndega. Asi chero nyange ari kure akada kundikandira chinhu mungave musoro kana pagumbo zviri kungoitika, asi anoti ane mapowers aanawo okuti takaenda pang'anga kana takaenda kumuprofita simba racho romuprofita riri kunopedzwa. Saka mhuri yeZimbabwe ndibatsirewo nokuti ane zvinhu zvaanazvo zvaanoti zvaakapiwa pamusoro pebasa racharaanoita reusiku, uye anoti ane vakadzi 4 vaanoshanda navo. Saka zvimwe zvinhu zvacho zvinotoraramira mukati memba zvokuti kana ndikada kurasa mvura usiku kana ndikada kukosora chaiko zvinhu zviye zvinotochema ndomuti kochiko icho baba vanotaura kuti zvimwe hazvisi zvangu zvimwe ndezvangu. Saka mhuri yeZimbabwe ndibatsirewo, ndatambudzika kubvira 2010 until now ndiri kungotambudzika. Pamuri kutaura imimi kuti anoshanda nevamwe vanoshanda nawo, makamboedza kuzvitsvaga here kuti muone kuti chokwadi here? Kuzvitsvaga ndakazvitsvaga nokuti kumwe kwacho ndakatomboenda pamba pacho ndichinoti imimi baba imimi kwandandaenda kuchechi ndaudzwa kunzi murume wangu anodana nemi plus vanoita basa reusiku. Ndaudzwa zita racho remukadzi wacho, saka ndaya panopamba penyu kuzobvunza kuti mukadzi wenyu anonzani. Saka zita rakataurwa kuchechi, murume wayo akabva atiwo mukadzi wangu anonzi Ningi, zvakabva zvanowirirana. Saka ndakazovati ngatifambei, nofunga ndakaenda pamba pawo 6 times ndichivati ngatifambei. Baba vakaramba, vakatozvosvika kunondimhangarira kupolisi kuti tiri kushungurudzwa nekamuchembere kari kuti mukadzi wangu muroi. Saka inini ndakanga ndatomboenda kupolisi kwacho kuti nhai mapurisa ndimi varidzi vehurumende. Saka inini ndofa here ndichiurayiwa nomurume wangu, mutemo unoti hakunangwe munhu uroi. Saka mapurisa vakanga vakuziva nyaya yangu. Saka vayepo vakaenda kunondimhangarira, vakasvika vakati tiri kushungurudzwa nekamukadzi kari kuti mukadzi wangu muroi uye zvanohura nemurume wake. Saka mapurisa sezvo vakanga vakuziva nyaya yangu vakavati saka kamukadzi aka kakurovai here kana kuti kakutukai, zvakanzi aiwa hakana. Zvakanzi saka isu panapa tinodhira nekunge dai manga marohwa, saka imimi dzokerai kumba. Zvazvangopero zvakadaro. Imimi kuti mati kuti muzoziva imimi kuti murume wenyu ndozvaari, mamaenda kwagogo kumufakosa? Inini ndakatanga kunetsana nemurume 2010 muna November. Bonde akanga akuramba, mumapwa make makanga musisina bvudzi. Ndo pandakanda kushaya zvinhu zvangu zvemukati zvipfeko. Saka inini ndo pandakazonzi nevamwe endai kumufakosa kwambuya nganga, munoona pagirazi kuti chii chiri kuitika. Ndasvika ikoko kwambuya nganga, ndapinda mugirazi imomo. Ambuya nganga vakauya padhoo vakanditi ita ndoda kuona munhu ari kundirwarisa nemunhu apa zembe yangu nokuti nomurume wangu tangasisa wirirani. Inini ndaita saizvozvo, ndo pandakatanga kuona murume wangu. Ndakatobvunza ndikati baba waNingi, ndimi muri kundirwarisa here? Murume uyo akangoramba akanditarisa pagirazi. Ndakati saka muri kundirwarisa nani? Ndo pakabuda mukadzi wopa next door anove mwana mudiki kwandiri. Saka inini ndadzoka ikoko, ndo pandakasvika ndivaudza kuti baba waNingi kwandanga ndaenda kumufakosi kwambuya nganga ndabata imi nomukadzi wopa next door ndimi muri kundirwarisa. Murume wangu akabva atomboda kundirova, ndikati zvachada kuti mundirove. Ndo patikazotora mwana wedu wokutanga tikabva taenda naye kwambuya nganga. Tasvika kwambuya nganga ikoko inini nemwana wangu taiona zvimwe chete, asi tiri imomo baba vakazongoti ndauda kurara, baba vakabva vadonha. Tikabva tadenza ambuya nganga vakabva vauya. Ndikati ambuya nganga onai zvaita murume wangu. Zvakanzi vakatanga kumurova chibhagera, vakabva vamurova mbama. Zvakanzi ndiye muro iyeyi ndiye ari kukonzeresa matambudziko. Kana wasvika kumba shuko omuramba nokuti wakaramba unaye achakuuraya. Saka vakazotitenga ipainde mukaka ndiworonore uroi huri pari nokuti ipapa akabva atanga kurasika njere achingoti ndiri kubayiwa mumbabvumo akuda kungorara kana kuti anhonge kana kadombo kana kahuswa akanga asisakwanise. Saka ipapo ndo pandakatanga kuziva kuti murume wangu muroi. Asi tasvika kumba ndakazodenza veukama ndakati uyai muone. Veukama vaya vakamuona
but chakunetsa mhuri yeZimbabwe veukama hwangu vakutondivenga kuburikidza nemishonga iri kushandiswa nomurume wangu. Ari kundipa unenge munyama wokuti ndangori ndega nemumhuri handichisina kana wandinoshare naye maideas. Vanhu vese vakutondipandukira kuti ndiendewo kumurume kuye kuenda kumutyose munhu anoda kundiuraya, asi ndiri kutogara naye ndichitomubikira, asi paimba yemukati apa ndopatikapasanurana. Mati zvakare mimi makazoenda kumacheke, chii chakaitika kumacheke? Ndakaenda kumacheke, ndaona kuti kwambuya nganga takangoona chete, ndikati rega ndimboenda kumacheke kwanandaudzwa nevamwe. Ndasvika kumacheke ikoko tichiona saizvozvo, vamwe vaingobva ipapo vabatsirwa vachienda, asi murume wangu zvakare akatadza kufamba. Ndakadzokera kuna sekuru ndikati nhai sekuru, honai murume wangu atadza kufamba. Vakati ndiye futi muroyi ari kukunetsa, saka panapa ini ndinooronora huro iwowowo nedovi, zvinodova hamuna, adzimai vaipei nzungu vadye. Sezvakanga zvamboitika kwambuya nganga, ndakanganwa patikaenda kwambuya nganga, vadaro mugirazi vadonha. Ambuya nganga vakati ndiye muroyi, akati huro ndinohuronora nemukaka, asi mukaka wacho vakanwa hazvina kuoronoka. Tikatozofonera vamwe madzibaba ndovakazotibatsirwa, asi huroyi hauna kupera zuva iroro. Saka vakazoshandisa nzungu zvikaita right. Takatonzi ngavadye nzungu dzedze papaye, ndopavakazoti ndakugona kufamba, ndopatikazogona kunanaidzana kusvika kubhasi stop. Saka koiwo vakatadza kuzvipedza sei vekumacheke vacho? Vekumacheke vakati takazvipedza, murume wako anenge akutofa nokuti zviri pari zvazara muropa rese hazvipere, tinenge takutoita chipo che-go back to sender. Pane imwe nhau zvakare yamataura muchiti akangobata ipapo ndobva ndarwadziwa, handaunyatsopanzwisa, munokwanisa ipapo? Zviri kuitika mhuri yeZimbabwe, mishonga yakapiwa murume wangu, imwe yacho yasanduka atori Musatanist, zvokuti chero ndiri kure kwandinenge ndiri anongoita zvaanenge aita. Izvozvi zvindoti kana ndakagara naye mumba ndinorumwa nezvinhu zvandisingaone, zvokuti dzimwe nguva ndinosunga chigumbeze, dzimwe nguva ndinotosunga musoro ndosiya maziso, dzimwe nguva ndinopfeka manjombo, asi hapana chiri kubatsira. Anoti akabata kana pahuro pakapa, ndinotongorumwa kunge ndiri kurumwa nemosquito. Saka dzimwe nguva anoti akabata pahuro apa, ndakutonzwa pahuro pangu pakadzimba, akabata shaya ndakutonzwa mazino angu kudzimba, chero paanenge angobata kana gumbo kana ruoko ndinotonzwa kurwadziwa. Saka iye ndomubvunza kuti chiko chiri kuitika, anongoti zvinhu zviri mandiri ndiri kukonzeresa. Ko iye atadza here kunodzosera kwaakazvitora? Iye anotaura achiti akaita zvokunokorwa tsoka, haasi kuziva kuti akapiwe chii, but ndinotombonetsana naye kuti munhu akaita zvokunokorwa tsoka kana kuti munhu ada kuuraya munhu, pane zvaunotoita kuti ini ndirware, nokuti dzimwe nguva ndakasuduruka pauri iwewo ndinonzwa zvakanaka, sei ndichiti ndakauya pauri iwewo ndinonzwa kurwara. Saka iye anotomboti pane zvaakapiwa asi kuti agone kuzvibata haachakwanisa, anoti zvinhu zvaanozviona usiku kana kwachena kudai anenge asakwanise kuzvibvisa. Kumusha kwenyu ndekupi? Kumusha kwedu kuChiweshi. Tingati vabereki vekwenyu vaakuzviziva here nhau iyoyi? Vabereki vekwangu vaakuzviziva, asi amai angu nababa vangu vakafa, asi vandakaberekwa navo chero vamwewo vaakuzviziva. Vekwake manje chiri kuitika, kune vaviri vatatu, nokuti iwo kumusha kwacho havaenda, havana kukurira ikoko, vakangokurira vachirerwa kwana sekuru, asi ana sekuru vacho ndakambovaudza pari zvino asati ndanyatsenda kunoita face to face navo, asi munin'inawo mumwe ndiye wandakaudza akutoziva dambudziko racho. Mataura nhau zvakare yekuti murume wenyu akasvika panzvimbo anenge akudanana nevaroyi venzvimbo. Zvakaitika paakaenda kunopiwa mushonga achiti ndikuda mushonga welaki, ipapo ndikuona kunge murongi n'anga yakamuitira hutsinye haina kumupa mushonga waari kuda, nokuti tiri munzvimbo yataigara kuprazi ikokuku ndo paakatanga kudanana nemumwe mukadzi. Adanana nemumwe mukadzi, uyu mukadzi anga ari muroyi, ina handina kuziva kuti murume wangu aita chifambi. Azoya mumba inini ndazoita bonde naye, ndakatanga kubleedha zvokurwara zviye, ndakatoenda kuRosa nekwaHawadi ndakanorapiwa ndichifunga kuti chaive chirwere chepabonde, asi chakanga chisiri. Izvozvi zvitauya muno tiri muno muHarare munomu, paakatanga kuita kunge zvechipfambi zvacho kana kuti zveuroyi zvacho nemumwe mukadzi wacho panext door wandakaona kumufa kwose,
ndakatanga futi kubhurida kuti ndakaita naye bonde ndichibhurida kusvika izvozvizvi zviri kunetsa nokuti munzvimbo maanenge asvika ndautonyatsonzwisa kuti anenge akumushonga wake unenge wakutsvaga noone vamwe vakaita saiye nokuti anonzi chero akabuda muno muharare kana akaenda kuamerica kana akaenda kupi anonzi anonosangana nevakadzi veusikuwo vakaipa zvokuti mushonga yacho nopezera yakusemaini yakuda kuurayani nokuti vabi yake vari kumuti isusu hatidi munhu ane mukadzi saka uraya mukadzi. Mushonga wake wevakadzi tingauise kumbobobo. Mubobobo anawo nokuti vana vari kutoshungurudzika nokuti vanotombondiudza kuti mama tiri kurota tichita mubobo tichirarwa nababa kana kwatinoenda kumasowe vanonzi dzimba dzevana dzaakuparara nokuti vana havasi kuita bonde nevarume vavo vari kushandiswa nababa usiku. Vana venyu vakura seya? Vakura, mumwe ane vana 3 mumwe ane vana 2 asi dzimba dzacho hakuna rugare kungogara rokushinga. Mumwe akatondifonera marumwe zuro akanditi mama ndaakusiya nokuti murume wangu anorara uko anondisema. Zvaiitika kwandiri kuna baba wacho nokuti dzimwe nguva vaitoramba kuti tisangane kana kubvisa zvipfeko vaitoramba dzimwe nguva. Saka izvozvo zviri kurarama futi zviri kumwana wangu. Muri kuzvinzwa muri Zimbabwe ndiyo nhau yatinayo zuva ranhasi. Vanoda rubatsiro, vanoda kubatsirwa. Muri yeZimbabwe izvozvi pari zvino ndakatogara navo padhuze ndatokuwara nemazino. Chero ndakaenda navo kana ndakangoda kungovati baba chakati pavanenge vangodaira pai ndinobva ndatotanga kurwadziwa. Ipo panapa so ndauda kutosuduruka pavari ndautorwadziwa nemazino nokuti wo vari kutaura ndiri padhuze navo. Saka ndiri kuti muri yeZimbabwe ndibatsirewo ndatambura. Vana vangu vanotofona mama mazina arwadziwa. Pamwe ndinototi nini ndichichema kuno kumwana wangu ari kutochema aitorwadziwa nemazino. Uyu mumwe izvozvo pari zvino ane gumbo riri kubatana neicho. Takafamba zviri kungonzi zviri kubva kuna baba. Saka baba vanoti vane zvinhu zvavakapiwa muri yeZimbabwe. Kudhara vaimboti vakapiwa zviwiza muroyi, vakamboti vakapiwa chimuti. Saka zvinhu zvacho takavatiburitsai vanoti zvinhu handichazviona ndinozviona usiku. Asi kuona kuti mudzimai wangu yerega ndimusendere chakati vanonyatsoona. Ndibatsireiwo vedu wei. Rimwe zuva gore rakapera muna Oktoba. Mango dzanga dzisati dzanyatsoibva. Saka ndakaona kamango kanga kari mudenga ndine muzukuru wangu. Tikabva takatema kamango kanga kakatotsvuka asi dzimwe dzese dzanga dziri green. Kwedu kuno kudzinonoka kuibva. Saka takadya kamango kaitakamira pasi pemango. Saka tiri pasi pemango ipapo pakaita chimwe chimhandi changa chiri mudenga. Ndakaona nyama yakanga iripo. Tikabva ndati naiwo muzukuru wona nyama iyi. Bata nyama uidonhedze pasi. Saka muzukuru akaramba akati agogo kuti ndibate nyama yazviti. Nyama iyi takaizunguza ikabva yadonha pasi. Asi chakanetsa ndechekuti baba vakanga vari padhuze apa nemabiya awo amheno asobhesta ravaigadzira. Havana kumboona zvinhu izvi. Saka nyama yadonha yakatenge yakatoreba so iri refu. Saka nyama yadonha yakanga ine hutsi, but kwayanga yakarumwa nakogo kwanga kuri kuchena kwakachena kuti mbu. Nemuzukuru wangu takatambudzika. Ipapo ndakabva ndangoti torobadza ndakatora badza tikabva tafushira nyama iyi. Saka ndakabva ndatanga kunamata ndakati mwana komana waMwari, kudai iri nyama yezvokwadi kunyai isiri nyama yechokwadi, ndiri kukumbira kuti mundipo munhu anokuzondibatira nyama iyi nokuti ini kuti ndiibate nemaoko angu handisi kuda. Ndakaswera the whole day ndichinamata. Saka kwakuma 5 kwakazoyo mumwe mukadzi wandinowirana naye. Ndopandikati shamwari yauzondibhisiro nyama yandawana pai. Kana kuti igunguwo kana kuti chii chaisa nyama iyi, bhisa nembadza iri urasoko. Saka akuda kubhisa nyama iyi yakanodzoka manje yasara kuita diki. Zvakandinetsa ndakati ko nyama iyi takatoiona. Mukaona ichidzoka ere size? Yakazenga yadzoka yadiki through kuti akuibhisa pa yakanga iri pamadhaga. Asi patakaidonhedza pamuti yanga yakareba intori nehutsi ichiratidza kuti nyama iyi yaigochewa. Saka zuva iroro baba ndina kuvaudza. Ndaenda kunorara usiku hwacho, zvidya zvangu izvi zvakafuma ari maronda izvi. Ndakasasikwa ndisingagone kufamba. Ndakaenda kuno mumwe muprofita ndakataita kusungira jira ndisina hembe nokuti zvaikwesherapo. Ndichisvika pamusuwo paka akanditi matora nyama dzevaridzika. Saka masasikwa zvamuri kuti muri kurwadziwa. Ndakazosara ndogara pasi akutoisa roko pamusoro. Akutoti Mwari poresai mai avo. Saka izvozvo zvimwe zvinoratidza kuti
muri yeZimbabwe tibatsirewo varume vangu vane zvavanazvo. Kudai vari vabiyawo pamwe ndo vakanga vaya kuzoisa zvinhu nokuti wai inini ndakazofuma ndakatsva ndakagochewa fanika sokugocha kwaitwa nyama iyi. Saka inotori kweseni maka yandinayo kuti chii chakaitika kuti ini ndizogochwa makumba. But zvakatora nguva yakareba. Zvinhu izvozvo zvisina kupora. Ndichingoenda kumaprofita. Rimwe zuva futi haminoti chii chakaitika ndakanganwa. Ndakazofudugurira baba. Ndikati baba tarisai muone zvamuri kundiita usiku. Baba vakatoshungurudzika. Vakati kana uroyi hwakusvika pakuita so izvi zvanyanya. Vakatonzwa tsitsi nokuti ndakanga ndakakuwara makumbe sai. Saka ndinongoti tibatsirewo muri yeZimbabwe nandakanganwa. Ini ndiri kutaura chokwadi nokuti ndiri kuda kubatsirwa. Murume wangu ndinomuda. Hazvirevo kuti kuya kwandaita kuno kumurume wangu handimude. Ndiri kuda kuti pamwe dambudziko iri ripere tugone kudzokera patikanga tiri nokuti iye zvino kudai akashanda mari anotondipa. But chiri kunetsa manje kuti nyange ndakati ndoda kuita tuckshop izvozvi so ndine bhawa randinaro mari yacho haisi kubatika. Kana ndakati ndoda kuita chemaoko pandinoshandira pacho panenge pakakomberedzwa netsvina yembwa. So last month ndakaona pavhuranda pane mahobha maviri embwa. Saka chandiri kuita chacho chiri kubatika. Ndakafambawo zviri kunzi vakadzi vanoshanda nababa basa reusiku ndo vasiri kuda kuti ndito chinhu chinooneka asi chiri kundirwadza vari kuda kundiuraya futi. Saka ndasheya kuti ndozviita semhuri yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe ini ndoda kubvunzawo kuti varoyi vacho vechikadzi vari kufamba nemurume wangu kana kwachena vanotaura zvavanoda pamusoro pangu vanoenda kumanext door. Manext door aya anoziyawo ndiudza kuti amai nhingi naamai nhingi vangu achitaura zvakati. Inini ndakati ndibvunze murume wangu anobva atune pamuromo. Mumwe wacho yakatomboya rimwe zuva akasvika akati ndiri kubvunzawo nzira inoenda kuWhite House. Ndakati pindai nepapapa. Asi haana kuenda akabva adzoka akabva atendera imba yangu akabva adzokera kumba kwake. Rimwe zuva futi ndakamira nemurume wangu nemusikana wobasa nemuzukuru wangu. Akauya tiri kuyadhi kwedu tiri kumugodhi. Akasvika futi akapopota hapana waakataura naye. Akasvika akati imba yese mungabva matoya kuzomira kuno kurodhi. Matadza kuenda kunomira kumba. Mashaye chikumira kwamuri kuita. Nguva iyo ndakabvunza murume wangu nechiteketeke. Ndikati nhaye baba womwana matadzere kudaira amai nhingava. Sei vari kudare siri kuyadhi kwedu. Murume wangu akangoramba akanyarara. Saka zvinhu zviri kundinetsa. Mumwe wacho akatotaura kuti ini ndinotodanana na baba wanhingi. Waiudzwa yakabva yakuzondiudza. Ndikati baba handetonobvunza nokuti yakanga ati kana muchida ndibvunzei tenda tese pamba pamai nhingi. Ndakabvunza baba vakaramba. Vakati unofunga kuti shamwari dzakwedzo dzidzi dzinozvidaira kunyange takaenda kunobvunza. Ndakati handei kusvika izvozvi muri yeZimbabwe ndiri kutoshungurudzwa futi nevakadzi vacho vavanoroya nawo usiku kudai kwachena. Usiku vari kundishungurudza. Dzimwe dzenguva ndinotorara ndakagara ndichitoridza foni kana kuridza redhiyo ndichingotya kuti ndakarara so vanobva vatoya kuzondibata. Saka ndiri kugumbuka kuti masikati vari kundishungurudza usiku vari kundishungurudza. Sei vachizoti havadana nevachizoita mapawazi zvakare masikati. Hamubvume here kuti amwene wenyu anogona kunge variwo vakatanga maproblems ese? Ndinobvuma zvangu but pavakanga vari vapenyu nezvazvave zvinezvi vafa kudai zvasiyana. Chichasiyana nokuti pavakanga vari vapenyu ndaita bonde nemurume wangu. Vana vangu vanga vasingarwari. Ini ndanga ndisingarwari. Paingoitawo pakutaudzana mashoko. Asi taiti takaenda kumba kwavo vainditi inini handidi kuti mufuge mugumbeze rimwe chete nemurume wangu nokuti murume wenyu haasati avaka. Plus handidi magumbezi anozosara chinhuwa hurume. Saka inini ndairara navo mukicheni. Murume wenda unorara mumba mavo. Saka hungu handirambe nokuti pane kwandikatomboendawo ndina hanzvadzi yavo ivava takasvika takanzi amai venyu vane nyoka. Takatonzi muri kuona matombo anogara pamusuwo apa wematombo ekuti amai amwene vangu vanenge vane vabiyavo kumanheru. Zvese izvo ndakatozviziva but uroyi hwamwene vangu handisi kuhuramba. Asi handina chandakaona changa chakaipa vari vapenyu. Izvozvizvi ndo pandakunyatsoona manje kuti pamwe hwamwene hwanga huri right. Izvozvi pari zvino ndakatogara navo padhuze ndatokuwara nemazino. Chero ndakaenda nawo kana ndakangoda kungovati baba chakati pavanenge vangodaira paipai ndinobva ndatotanga kurwadziwa. Ipo panapa so ndakuda kutosuduruka pavari ndakutorwadziwa nemazino.
nokutiwo vari kutaura ndiri padhuze navo. Saka ndiri kuti mhuri yeZimbabwe ndibatsireiwo, ndatambura. Vana vangu vanotofona, mama mazina arwadziwa. Pamwe ndinototi inini ndichichema kunoku mwana wangu ari kutochema waitorwadziwa nemazino. Uyu mumwe izvozvo pari zvino ane gumbo riri kubatana neitsvo. Takafamba zvirungonzi zviri kubva kuna baba. Saka baba vanoti vane zvinhu zvavakapiwa mhuri yeZimbabwe. Kudhara vaimboti vakapiwa zviwiza muroyi, vakamboti vakapiwa chimuti. Saka zvinhu zvacho takavatiburitsai, vanoti zvinhu handichazviona, ndinozviona usiku. Asi kuona kuti mudzimai wangu yerega ndimusendere chakati vanonyatsoona, ndibatsireiwo vedu wenyu. Mhuri yeZimbabwe, ndicho chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi. Tangoti regedzai tikupei pati yamama vachitaura, tozokuunziraiwo baba vachitaura. Baba chandingangofanira kutipira ndichiti havasi kuramba, vari kutaura kwavakawana uroyi hwacho. Ndopaya patinotaura kuti kune varoyi, vanhu muchititaura nezvemaconditions, muchiti ndo zvinoita kuti tisabudirire vanhu vatema. Asi ipapapa handisi kuziva kuti condition ipi kana baba vachibvuma kuti inini ndinoroya. Saka rambai muinesu, ingei makasubscribe kuitira kuti patinokanda part 2 yenyaya iyoyi mungeka muchikwanisa kuiwana. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Tangoti regedzai tikupei kanqa kuitira kuti vaya vanochema data ka musazo bongomore. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends, goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.